Ko nhai waIdris mwanangu. Iwe hausi kuona kuti makore ako afamba? Ha? Handisi kunzwisisa kana kuti makore angu afamba. Hausi kunzwisisa? Eh. Kwakura ka mwanangu. Unoshaya kana musikana? Aiwa ka mwanangu. Ungashaya kana shamwari yechisikanawo kana zera rako iri? Mama. Eh. Kuzvouya siku. Aiwa mwanangu. Inzwa mwanangu. Eh. Zvinhu izvi zvine nguva. Wazvinzwa? Eh. Eh. Kana ini mai vako ndisati ndamboonawo kana musikana wako kana one chizvariro chandakakuita unenge uchirevei chokwadi? Eri baba. Ari kupi? Ah, akanguya chete ndichakuenda. Zvariniko mama? Ah, mama umana. Mai. Mai nyarre uri musikana wangu. Nyarre, nyarre. Uri musikana wangu. Nyarre. Mama. Uri musikana wangu. Mama chaicho. Ndaunyika pano ndinodzika nhai mwanangu. Aiwa kaIdris. Wogorega achienda sei? Handotye ini mama. Nhai Ayo mama kani mama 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 ndokumbira ndotye ini. Kunotyei? Mama ndisati ndamuudza kakuti Wanga usati wamuudza kuti chii? kuti ndomufarira. Asi unopenga nhaiwe. Saka uri kuti musikana wako chii? Mama ndichazomuudza. Aiwa, iwe Idris. Shuwa unganditaura kuti musikana wangu uyo wausati wamboaprocha. Wakamunyenga here musikana uyu? Ah, ndakambomutengera bhombi last week iyo. Ukamutengera ukamuudza kuti ndakuda. Ndichazomuudza, ndotya, ndichazomuudza. Saka haasi musikana wako. Haasi musikana wako. Iwe uri kuedza kuda kumuda iwe usati wamutaurira. Iwe enda uchiremara kudare. Iwe ngwara iwe wazvinzwa. Aiwa kamwanangu. Toda munhu akangwara. Tsvagawo musikana. Uye haasi musikana wako nekuti hausati wamuapproach. Haunyari. Ah, nhai. Aiwa. Chibva. Oh. Tsvaga musikana wazvinzwa. Mama, but Aiwa. manje ndotya. Ah! Unotya chii chaunotya? Ungatye munhu womusikana? Mama. Utadza kungoapproachawo zvinoita vamwe vakomana. Aiwa. Oh, wona zvaanoita. Oh, wona zvaanoita. Kutadza kuapproacha musikana. Zera rako irori. Kuzezera kure. Nhai mwana akaita sei ko nhai veduwe?